Gagafa chi extraterrestrial mwana akabvunza chionest question baba na mai vakatandara hapana kamupindura vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimanya kubasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimanya kubasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite ichasvika nguva yokuti vana vachada kutibvunza zvinhu zvakawanda tikawanikwa tichiva tinotiza asi chokwadi hakuna kwatichanovanda vachada kuona zvatakashanda pamwe chete nenzira dzatakafamba ngative tinotichenesa nzira dzedu kuti mangwana zvotaurwa tisazviramba zvinokumbura kuti ndaikwanisa asi pane pandakavarayirwa ngatisava tinoyeuka vako mushure mokunge tandaiwa nguva yacho ndiyo ivakachenjera vatakara vateyariva iwe teya rako mwana gosiva vamwe vachitenga dzimba nemakamba vamwe vachimanya kuvasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite vamwe vachitenga dzimba nemakamba vamwe vachimanya kuvasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite zvingori beta kuti mwana angogara achiziya kuti deri vangu vanotraya ingori nguva nemukana zviri kutadza kusangana pane matiri avanofaya pane kuti mwana ati kana ari matiri emari deri vangu vakaritaya ndinozviziva hongu kuti zvinhu zvakaoma asi ndoramba ndichiti chingoema haya mikana inosiyana asi kune mwana ndichazonozitsanangura sei anozvinzwisisa here ndaishanda siku nesikati mwedzi wese pasina pei kuvasa vachipa mainvelokumba nemalandilo ndaya taitarisana sei zvinotonedza kutsanangura vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimanya kuvasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimanya kuvasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimanya kuvasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite vamwe vachitenga dzimba nemakambani vamwe vachimanya kuvasa mangwanani zvondopfeka hembe sina mabhatani maite